vadikani, mufaro wangu kusangana nemi zvakare pane rino vhiki. Ndoziva kuti nyaya dzatinotaura dzimwe nguva zvikurura majasi, asi nyaya dzinotibata muupenyu hwedu zvakasiyana siyana. Nhasi tadzoka panyaya inogaronetsa vanhu. Kudzimba uko hanzi vana havachanzwa nekuti vakunzi vane kodzero. Madzimai akunetsa, acharoreka ane kodzero. Vana baba vane kodzero. Kodzero dzakagara dziriko. Nhasi regai timbopinda madziri muone chinonzi kodzero. Musazokanganisa nekudhererana kwomuita ikoko moti vekodzero ndo vanodaro. Regai ndimboenda kuchikuva tipe nyanzvi dzedu dzizvisume. Zita ndinonzi Temba Nzounenda. Ndinoshanda nevarume svinurai kana kuti Vhukani Madhodha Men's Forum. Nyaya yekodzero imwe nyaya yatinobata zvakanyanya kana tichishanda nevarume nevanakomana mukurarama kuti vazive kuti zvinotangira papi zvichiperera papi. Tinokutendai nokunge muri pano. Muroora wechidiki. Maita basa Dr. Chisamba. Zita rangu ndinonzi Fadziso Fadzisai Maunganidze. Ndabva kuboka rinonzi Katswe Sisterhood, kwatinoshanda nemadzimai echidiki tichitarisa zvekare kodzero. Tinokutendai nokunge muri pano. Maita basa Dr. Chisamba. Ini ndinonzi Priscilla Mbanga. Ndinoshanda kuZimbabwe Human Rights Commission, rimwe remaboka ma-independent commissions anotarisa nezvekodzero dzevanhu vese. Tinokutendai nekunge muri pano. Mese ndinoda kuti munzwe kugashirwa. Tinoda kupinda munyaya iyi zvakanaka nekuti vazhinji vari kudzikanganisa kodzero. Ndakuda kutotanga newembanga. Ndinzwe kuti vana mai muukama vari kuchema kuti vana havachabatika nekuti kodzero dzinounza kudhererana here? Kodzero dzinounza kuzvikakata here? Kana tiri kutaura pamusoro pekodzero yemunhu tiri kuti Mazvita Dr. Chisamba. Kodzero, munhu wese, tinoti munhu wese anozvarwa aine kodzero dzainadzo. Kana uri mwana mucheche une kodzero dzako, kana uri amai une kodzero dzako, kana uri baba une kodzero dzako. Kodzero dzemunhu dzinoita kuti tigarisane zvakanaka munyika medu meZimbabwe. Kodzero ndo dzinoita kuti vanhu vagare zvakanaka, vawirirane, nekuti tese tinenge tichinzwanana kuti takazvara tiine zvatiinazvo. Kana ari mudzimai wakugonawo kare, madzimai vaisagona kuvhota, asi nekuuya kwekodzero nekuziva kodzero dzedu madzimai akugonawo kuvhota. Chinhu chakanaka ichocho. Vanhu madzimai akugonawo kuti kana riri basa anogonawo kushanda basa rinoshandwawo nemunhurume, achiwanawo mari inowanikwawo nemunhurume. Mashoko makukuta ari kutaurwa naye. Saka kana tiri panyaya yekodzero hakuna sina. Kunyange vai vari kupopota kuti yakodzero dzanyanya, hanzi mune dzenyu. Hanzi munhu wese anozvarwa aine kodzero. Ndizo dziri kutsanangurwa idzo. Dzinopenda pana Fadzi. Munhu ane kodzero, takatarisa kuvana, ane kodzero dzekuenda kuchikoro, ane kodzero yekupiwa zita, ane kodzero yekupiwa chikafu. Takatarisana uyezve kumadzimai, ane kodzero yekuenda kuchipatara. Saka ndingangoti muchidimbu munhu wese ane kodzero, uyezve anotarisirwa kunzi kodzero idzodzo dzaanenge ainadzo ngadzive dzichichengetedzwa. Dzichichengetedzwa kudaro takatarisa kuvana vadiki. Tenge chiti kana munhu aine kodzero yake, kana aine kodzero yaanenge apiwa, anofanira kuichengetedza mune zvakanaka. Kwete zvekuzoti zvimwe zvatinonzwa mazuva ano zvekuti mwana anoti ini ndine kodzero yekupinda mumba kwakuma 8 manheru. Idzodzo hadzisi kodzero, asi mwana anenge aine kodzero dzake dzaanofanira kuita sei, kuramba achiteerera. Mashoko akanaka ari kutaurwa naFadzi, handiti? Nekuti nyaya yekurongana ukama hwekumba kwenyu, nyaya yekurongana mafambisirwo epamusha yenyu ndewenyu. Nekuti kana imi moti vari kutaura zvekodzero ndo vari kuita kuti vana vaite musikanzwa kwenyu kumba, ndo kwashaya ubaba, ndiko kwashaya umai. Kodzero dzataurwa kuti mwana ane kodzero yekuti aende chikoro, anofanirwa, asi iye anofanira kuverenga. Handitika? Mwana anofanira kuwana paanogara. Saka kana zvakadaro izvozvo, isusu ngatitarisei kuti tiri kuzvifambisa sei. Ndomboya kwamuri. Varume vakawanda ndo vanokomplaina ningi Temba, ndo vanonyunyuta kuti vakadzi vacho havachambororeka, ngavachirorawo mari. Zvine chekuita here nekubvisa mari kana kana tiri panyaya dzekodzero? Kodzero Dr. Chisamba haitengwi nemari. Sezvataurwa. Vaumbirirei maoko meni.
handei zvedu. Kodzero haitengwi nemari. Chekutanga ndechekuti kodzero dzako unodziwana uchingozvarwa kupinda munyika. Kozoita dzimwe kodzero dzinozounzwa nemutemo inogadzirwa. Asi chandingade kuti vanhu vanyanye kuziva ndechekuti kodzero ikodzero chete kana isingavhiringidze kodzero yemunhu ari padivi pako. Handingati inini mukuda kurarama ndonouraya umwe munhu kuti ndirarame ini. Haisisiri kodzero unenge waakupara mhosva. Saka naizvozvo tinofanira kuti tinzwisise kuti chinombonzi kodzero chii, chinotangira papi, chinoperera papi, kuitira kuti kana tichizenge towana kodzero dzedu ngatisakanganisei vamwe vatinowadzana navo, vatinogarisana navo. Mashoko makukutu ari kutaurwa naye zvinofadza sei zvichitaurwa nemunhurume. Hanzi hazvinei nenyaya yekuroorana. Kuroorana itsika nemagariro. Saka vanogara ufona vaye kuti Mai Chisamba vakadzi ngavabvisewo mari, munhu akatounzwa pamusha. Haisiriyo nyaya yacho. Dai riri bhora munopiwa red card, munenge offside, off track, dai muri chitima munobheuka. Kodzero zvanzi haunyongoshe vamwe kuti iwewe uite sei, udekare, kuti iwewe ugarike. Dzimwe kodzero dzatiri kunzwa ndedzekuti vana kudhara vaimborohwa, vana kudhara vaimborohwa. Munoziva pakufamba peupenyu tinoona pamwe patinokanganisa. Ndosaka muchiona kunyange bumbiro remutemo richinzi ragadziridzwa pazoitwa zvakati, nekuti pane zvimwe zvatinofunga kuti tiri kugona tigoona kuti aiwa yezo takatokanganisa. Nekuti nyaya yakanga yewanda, maiverenga manewspaper kunzi mwana akarohwa nekuti akanga abika mupunga weChristmas akafa. Handi munombozvinzwa? Ngatisangane muchikambidzotevera. I'm sorry. I think your things are in my seat. Oh, sorry. Oh, come on. You've got to be kidding me. Excuse me, ma'am. I need to sit somewhere else. We used to be married. Worst 19 years of my life. We were only married for 5. Okay. I'm praying for an asteroid. Zvinhu zvakawanda zvatiri kuona zviri kungobata maziso zvedu handizvo. Upenyu hwefeki anongoema tinyingu nguo dzouswa. Ukatiudziye moto dzotsva. Murume mukuru unoomesa ashaya sewakarumurwa nemhandira aida kuti anhadzi asingasvikiri. Ndozviziva kuti ikoko kumba matotangana, vamwe vakutofona, vamwe vakutodini. Dzamunoti kodzero ndedzipi? Tandarai nesu munzwe chinonzi kodzero nedzisiri kodzero. Hakuna munhu anoti munhu wangu. Kana muri muwanano munenge makaenzana, chinongosiyana ndeaya atinoti maroles kana kuti zvatinofanirwa kuita mukurarama uye muukama hwatakaumba tiri pamwe chete. Tinenge tisina anoti uyu ndewangu, tiri vemumwe. Iwe uri wangu, ini ndiri wako. Handingati iwe uri wangu kukuita chinhu changu. Napwa. Handitika handina kukutenga. Kana tichibvisa roora kwatinoroora, hatisi kutenga munhu. Tiri kubvisa mucherechedzo wekutenda kuti makandizvarira mubatsira akakwanira sezvakarehwa muBhaibheri. Hakuna mari, chero tikatora mari iri pasi rino rese, hakuna mari inotenga chero munhu mumwe chete. Mashoko makukutu. Aiwa, regai nditi tiri muchikamu chinoga, regai ndikorokodze mukadzi waTemba. Nekuti kana baba vachinzwisisa kudai, zvinoreva kuti mudzimai iyeyo akagara zvakanaka. Hanzi hakuna anotenga munhu. Ndicharamba tidzoka kwauri senyanzvi yedu. Hakuna anotenga munhu pachedu. Handitika? Pachedu tiri vanhu vakawadzana. Ndomboya kwamuri tinzwe kuti roora chiko, nekuti ndori kukanganisa zvakanyanya pakodzero. Ndomboya pamuri amwene. Maita basa Mai Chisamba. Tiri munyaya yewanano iyoyi ndikuona unge kodzero dzisiri kunyatsobatwa zvakanaka.
murume akanzi ndivo baba vemba vanenge vakutozviona sekunge ndivo vari pamusoro chaizvo. Tomboti mukufamba kwavanoita baba vanenge vakachata nemukadzi wavo vakapika pamberi pekereke kuti ini newe tava nyama imwe chete, handichazofa ndakaita mumwe mukadzi. Baba vanowanikwa voita girlfriend. Nyaya haitaurike iyoyo, asi amai ngavangonzwika kunzi vanga vachitaura nababa vepa next door, vanoswera vashedzerwa naatete vese chivanze chese chatozara vakunzitorai mabhegimende vatotyorerwa kodzero kava. Ko ivo baba kodzero dzavo dzakanyorwa papi kuti vanoita mumwe mukadzi vo vakapika nini? Ndizvozvo mabvunzo akanaka uchapindurwa, nekuti ava vachazotidavira vekukomishina kuti kana munhu adarika mutemo, nekuti ibumbiro remutemoga apa vanenge vatyora mutemo, saka vachazotipa kuti kana uri mutemo watyorwa zvinofambiswa sei. Ndiri kuya kuna Mbanga, pambobvunzwa pano kuti ana baba vanenge vakuita zviri kunze kwemutemo. Kana chinhu chasungwa mumutemo chiri mumutemo zvinofamba sei kodzero dzikatyora mutemo sezvabvunzwa naamweni zvinoitwa sei? Mazvita Dr. Chisamba, tine mitemo yedu inotarisa kuti kana iri wanano vanhu vanowanana sei. Pane vanowananawo pakuti 511 kuti anenge ari mukadzi mumwe chete nemurume mumwe chete. Pane imwe futi marriage wanano yekuti murume anogona kuwana madzimai akawanda asi kuwirirana kwevanhu mudzimba dzavo. Asi tadaro kana kodzero idzodzo dzatyoro pane zvinotaurwa nemagwaro kuti unoenda kumadare, unoenda kumagistrates court kana unoenda kuhigh court, wonoona kutoti nyaya yako inofambiswa sei. Mashoko makukutu nai. Saka munhu kana waona uri mutemo wadarikwa muzita rekodzero, vari kuti kune matare edzimosvaka, ndokwamunozonzwa pai kuti baba nhingi vakazoenda naadzimai vavo vakazodi. Asi isusu muchirongwa chino hatikurudzire kurambana, hatikurudzire kugara kusina kunaka, nekuti kurambana ka hakubate imi vaviri, kunorwadza vana, kunorwadza hama, nekuti imimi muri vavirika baba vanonoroora vatovaraidzika, amai vanonoroorwa vatovaraidzika, asi vana vamasiya vai havachakwana kukutevera yuku kana kutevera uku, dzanherera dziri pakati. Saka ngatizvifunge izvozvo. Ndombouya kuna Fadzi. Maita basa Dr. Chisamba, idzodzo tinodzita hadzisi kodzero. Senge zvatataura kuti mwana kana ari pamusha anofanira kuteerera zvinoda vabereki vake. Saka hatingati kana akatumwa unzi enda unotenga shuga oti kodzero dzangu yekusaenda kunotenga shuga. Ndofunga zvamuri kutaura izvozvo tiri kusangana nazvo kune kwatinofamba kwakawanda kwekuti nyaya dzekodzero dzinenge dziri kuti netsei. Ndofunga panodikwa kunzi paitike nguva yekuti panokwanisa kuudzwa vabereki kuti kana tichitaura kodzero dzevana ndedzipi kodzero dzacho, tonyatsotora bumbiro redu remutemo togara naro pasi nevabereki, tonyatsotaurirana tichiti kana tichiti mwana ane kodzero dzakadai, totorawo vana vacho tovaudza kuti kodzero dzenyu dzakadai. Saka ndikangoti panenge pari kushayika mukana wekuti panyatsotauriranwe pakati pevabereki nevana, nekuti vana pamwe pacho pane mamwe mapoka anoenda achinovadzidzisa kodzero dzavo, asi pamwe pacho pane pari kunyatsoita kunge asiri kunyatsonzwisisa kuti kodzero dziri kufamba sei. Saka ndinofunga kuti panenge panofanira kuita mukana wekuti vana nevabereki vavo vashedzwe, vanyatsokurukurwa kunzi ndedzipi kodzero dziripo mubumbiro remutemo. Mashoko makukutu nai ari kuuya nekurudziro yakanaka paongororo netsvakiridzo. Taiona tukomana tudiki netusikana tudiki tuchitengesa midzanga yefodya pamabhawa, hanzi zvinhu zvaoma. Mufunge kunyange zvinhu zvikaoma amai havarodzwe kani. Ungarodza amai vako here kuti noti tatambura? Wataura mashoko akasimba, nekuti vari kutuma vana kunotenga doro rimwe zuva anozotenga, nekuti zvimwe zvidoro zviya zvinopupumaka, kana chamupupumira achadini? Asina kumbofunga. Ndiri munoziva kuti kana bhodhoro rikapupuma kazhinji unodai muromo kuti rirege kuramba richipupuma. Kana azonzwa doro riya rikamufadza zvochiita sei? Zvochienda nekupi? Ndombo yapamuri wamachakairi. Nyaya yekodzero dziri kukanganiswa. Vamachakairi. Ndatenda Mai Chisamba, nyaya yekodzero isubject yakati kurei, asi ndisati ndaenda mberi nditange nekupindura pamataura apa. Kune kumbunyikidza kunoitika mudzimba. Baba naamai tine masimba ekuti tigare pasi titaurirane zvatichaita
zvatichadya, zvatichapfeka nekwatichaenda paholiday kana taenda. Haisi nyaya yekungomuka ndoti mai machakaire mangwana mbeu ichitomhanya mende kumusha. Uyezve pamwe pacho patinenge tichitaura pane pamwe patisingatyori kodzero. Kodzero regai nditi hadzipiwi nemunhu kana kutorwa nemunhu, dzinobva kuna Mwari. Pachirungu vanoti ma-entitlements, zvinhu zvokuti ndinofanira kugara ndiinazvo, imiwo muinazvo. Dzangu kodzero hadzifaniri kutyora dzenyu Mai Chisamba, dzenyu hadzifaniri kutyora dzemunhu ari panext door. Ikodzero yangu yekuridza redhiyo, asi ikodzero yevava vari munext door kana munext room kuverengawo mabhuku avo. Saka handifaniri kuridza volume yangu noise ichiita kuti vatadze kuverenga. Kodzero handidi kuti tirambe tingotaura kuti tiri mudzimba chete. Kodzero dzinoreva zvinhu zvakawanda. Tine kodzero yekuva nepekugara, tine kodzero yekuva nekumwa mvura yakachena, clean water. Tine kodzero yevana ivava muri kutaura kuti mwana mumwe nomwe ane kodzero yekuenda kuchikoro. Kune kodzero yeupenyu yekurarama. Ndosaka muchiona nyika dziri pasi rino dzese idzi, muno muAfrica chaimo vakazviziva vanhu kuti kodzero dzinobva kuna Mwari. Ndokubva nyika dzemuno muAfrica dzagara pasi dzikaita inonzi African Charter on Human and People's Rights. Ndokubva paita nyika dzepasi rese dzagara, I think ndeye 1949 Universal Declaration of Human Rights, kureva kuti hakuna nyika inoda kuti munhu atyorerwe kodzero. Asi kodzero idzi dzikasabatwa zvakanaka Mai Chisamba, misha mizhinji, vamwe vakadzi vazhinji vakatobuda mudzimba nekusadzинzwisisa. Kune 50-50 painoshanda koita paisingashandi. Pamabasa tikange tichishanda tiri tese namai machakaire, tiri madoctors kana tiri malawyers, tine kodzero yekutambira mari yakafanana. But kana tava mumbazve, baba machakaire vane kodzero dzavo, mai vane kodzero, vana voita dzavo. Asi musoro wemba, sezvinoreva shoko raMwari, ndini baba. Asi zvandanzi ndiri musoro wemba hazvirevo ndaadictator. Ndinotaurira namai machakaire tichironga zvinhu zvedu zvinofamba nemazvo, ndiko kuti kodzero dzeumwe noumwe dzigare zvakanaka, tisingachemedzani kana mashoko akanaka ataurwa nai vamufundisa machakaire. Kana ndimi akunzwa wabva wabatanidza neshoko nechi kodzero dzako iwewe hadzifaniri kutyorwa. Maita zvakanaka mabata peruzha. Iye zvine izvika masangano ngatimbotaura neruremekedzo rwese. Makungona imwe chechi yamukapa, imwe chechi yamukapa inorara ichidandaura usiku, magitare, marimba. Aiwa, muri kurumbidza Mwari, asi zivai kuti muri kutyora kodzero dzevamwe. Ngatisangane muchikabvira kurarama upenyu husiririwo izera here ririko. Upenyu hwefeki anongoema tinyingu nguo dzouswa, ukatiudziye moto dzotsva. Murume mukuru unoomesa ashaya sewakarumurwa nemhandira achida kuti anhadzi asingasvikiri. Maita enyu adiwatari, ndiri kuvimba kuti manyatsonzwa nyaya yekodzero. Nyaya yekodzero iri kunyatsotwasanudzwa nhasi. Tasvika muchikamu chiye chekupedzisira chatinongoswinya tichingoswinya. Regai nditange nababa uri kunze Temba. Mashoko aunoda kukanda kunze kumusha nekunze kwenyika dzakatipoteredza nedziri mhiri ekodzero ndeekuti kudi. Chekutanga ndoda kuti pasave neanoti ndiri kushanda ndakamisa musha uno. Handiti nekuti chero uri wewe wega unoenda kubasa, pano mwana basa rimwe raari kuita risinganyanyi kukosheswa nevanhu vakawanda. Saka tese tine mashandiro atinodini atinoita. Chepiri ndoda kuti vakadzi muzvizive kuti yamunomhanya nayo yemuchiti 50-50 yakangoiswa pamutemo sekuti ndozvishoma zvamunokurudzirwa kunge munazvo. Faitirai kana 100% yacho, gozi ndenyu makaipiwa. Asi mukufaitira 100% musatyore kodzero dzevamwe kuti musvike pa 100%. Mashoko makukutu ari kutaurwa nai. Kuchirungu vanowanzoshandisa izwi rekuti minimum, sezvataurwa nababa, kuti ndozvishoma zvake zvinonzi 50-50. Baba vanogonawo kuenda pamusorosoro, mai vanogonawo kuenda pamusorosoro. Makunzwanana kwenyu, hanzi mukunzwanana mukuda kufaitira ikoko kazhinji tinopunzana. Ndombouya shoko rimwe chete rakuda kukanda kumushafadzi. Ini chandinoda kutaura, chandinoda kuramba ndichitsigira ndechekuti munhu wese anozvarwa aine kodzero. Asi kunyange achizvarwa aine kodzero kudaro, ngatidzichengetedzei kodzero dzedu. Ndofunga hurukuro yanga tichinyanyoita ndeye vana. Vana kodzero, kana wakanzi une kodzero yekuenda kuchikoro, chiverengewo mabhuku.
kana wakanzi une kodzero yekuchengetwa nevabereki wako chichengetekawo. Toenda kuna naamai, kana makapiwa kodzero yekuti munofanira kunge muchirapwa kuchipatara, ngachiendewo kunonyoresa pamwiri pedu kana taita pamwiri. Saka ndingangoda kuti shoko randosiya nderekuti zvoni munhu wese ane kodzero, asi kunyange uine kodzero dzako, pachirungu vanoti munhu wese une maresponsibility. Saka ngative tinochengetedza maresponsibility uyezve kuita kuti tisakwe tinozotyora kodzero dzeumwe anenge ari padivi pedu. Mashoko makukutu, wese une chaunofanira kuita kuti izvi zvawapiwa izvi zvikunakire. Mashoko ekukanda kumusha maimbanga. Mazvita Mai Chisamba, ini ndiri kuda kutaurira vanhu kuti kodzero dzakanaka. Kodzero dzinoita kuti tigare zvakanaka sevanhu vemuZimbabwe. Mwana kana achiziva kodzero dzake dzekuenda kuchikoro, kodzero dzekuti adye chinhu chakanaka. Musungwa ane kodzero kana achiziva kuti semusungwa ndine kodzero dzekuti ndiwanewo anondiendesa kumatare, ndiwanewo anoendesa nyaya yangu, chinhu chakanaka. Saka ngatizivei kuti kodzero chinhu chakanaka, hachisi chinhu chakaipa. Mashoko makukutu arutaurwa naini. Kodzero dzinobva mukusikwa, kana muka dzine kodzero dzadzo. Handiti ndosaka muchiona vamwe vai munoshamisa kuti vari kubata nyoka vagonoisiya isina kuurayiwa. Handiti ine kodzero yayo yekurarama kana isina zvayakanganisa. Handiti ndouya kwamuri. Varume panyaya yekuti vaburitsewo mari, mukadzi anenge asingaende kubasa nenge wakati iwe hauende kubasa ndini chakuchengeta. Saka tiri kukumbirawo varume mutipo kodzero dzedu dzokutipo mari inokwana, musaverengere muhomwe. Ndatenda hangu Mai Chisamba. Asi vanenge vachiziva yekuverenga muhomwe kudai so. Aiwa izvozvo zvakanaka fani. Nekuti ndozvambotaurwa kuti pane mabasa amunenge muchiita zvataurwa naTemba zviya. Kuti munoziva kana ongororo yatakaita tikaiwana zvakanaka. Vamwe varume vanongotaura kuti vanoshanda. Vamwe vakadzi vakabvunzwa kuti handina chandiri kuita. Asi ukabvunza mukadzi womurungu kana womumwe anokutaura kuti I am a full time housewife. Nekuti kunyange muri pamba kahazvirevi kuti makagara chete. Muri kubika, muri kuwacha, muri kushandira mhuri. Saka hakuna asingashandi. Ndouya pauri muroro wechidiki. Ini ndiri kumirira kuvanasikana. Mudzimba umu ndiri kuona kuti sevanasikana tiri kudzvinyirwa zvikuru. Zvakafanira kuti mumba medu tinenge takazvarwa tiri 3. Ini ndindega musikana, ndina hanzvadzi dzangu 2. Tese tanyora form 4 tafora pekutanga. Musikana obva anzi haasi kufanira kukontinye kuti acharorwa, achakamudza mhuri. Mukomana acharora, achakudza dzinza. Ipapo ndiri kutaura kuvabereki kuti sevana vasikana ngavasatidzvinyirire. Ikodzero yangu kudzidza. Kana ndadzidza ndafoira, ikodzero yenyu vabereki yekuti murambe muchindirisa kuchikoro. Nekuti handina kukumbira kuti mundizvare. Makaona zvikakodzera kuti mundise pano panyika. Tatenda. Mashoko makukutu arutaurwa nemwana. Ndizvozvo zvakangonaka, vana havafaniri kusiyaniswa. Zvatinokoshesa ndozviri mumusoro. Kwete nokuti ivo vana vamunotarisira pasi vana vasikana. Kune imwe misha yatomiswa nevana vasikana, kune imwe misha yamiswa nevana vakomana. Mwana mananga chenga wose, hakuna risina mhodzi nhai. Ndomboya kwauri murora sandoya pana amwene. Ngatiti ini ndaroorwa mumusha, toti mumusha mana Samaita. Ndaroorwa mumusha muya, ini nemurume wangu tawirirana zvakanaka. Tichazvara vana vedu handiti, vana vanoda mazita. Murume wotaiwa ukazvara mukomana ndichatumidzawo, ukazvarawo musikana uchatumidza iwewe. Tazvara mukomana baba otumidza zita, pamwe anotumidza zita rababa vake. Ndazvarawo musikana ndonzi ndichitumidzawo. Amwene wangu anova mbuya wemuzukuru wandazvara voti aiwa kana mwana iye ngatopuwa zita rangu. Mwana uya azoita musikanzwa Mai Chisamba. Ndarova, hamudyiwi sadza rinopisa, wandirova. Mwana mukomana uya arohwa aita musikanzwa mumusha muya. Ate zvaka votoswera vari kubhawa, havachauyi kumba, wandirova muroora. Saka handizivi pamazita yekupa mazita evana ndiani, mbuya here kana kuti mai vakazvara nababa. Pamutemo, isusu tataura kuti kune mutemo wenyika mukuru, pagoita mutemo wemhuri. Mutemo chaiwo unoraramiwa kwese kwese. Baba naamai varoorana, vakwana kuita mhuri yavo, vakwana kupa mazita vana vavo, vakwana kumhanyisa musha wavo sekuda kwavo. Asi zvamazotaura izvozvo zvekuti dzimwe nguva mutsika dzedu nemagariro, asi isusu tinoti haikona kuita zita rekupomeredza, rekumanikidzira kuti nderangu ngaapiwe ramai, ngaapiwe ratete. Imwe misha unotokonfusika kuti vari kureva upiko. Mazita mamwe chete ari kungoita kunge chigayo chiri kungogara chichingota mazita mamwe chete iwayo.
murume nemukadzi vane kodzero yekupa vana vavo mazita avanoda. Munozakana tienda zvinoendekaka ndoziva kuti mubvunzo iwo wanga uchida kuti ufambiswe asi nguva yedu haichatitendedza. Ndinokuvimbisai kuti mukana inotevera tikawana mukana tichazoita padanho repiri tinyatsobvuraudza zvakanaka. Regai nitore mukana unoku kutendai mese neuwandu hwenyu hwekuuya. Ndoda kutenda vatyaira chirongwa chedu zvakanaka chikabuda zvakanaka. Ndinovimba kuti mimi mamutandadzana nesu mazvinzwa asi mwoyo yedu inorwadza nekuti kana toita zvinoendeka chiringazuva chaya chinokwiridzana nesu zvakanyanya. Tino urombo chiringazuva chabva chatsvuka tikakwata zvakadi kusangana zvakare. Svondo rinowai panguva imwe cheteyo. Ndini wenyu Dr. Mai Chisamba.